Vedare tinokuchingamidzai zvekare mune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi mukomana inini ndiri mukomana ane makore 27 ekuberekwa. Nyaya yangu yakamira sekudai so. Musikana wandiri kudanana naye ari kuda kutoroorwa mwedzi unouya nemukomana wake. Apa inini ndinomuda sei? Mumba medu tiri 5. Ndini first born, pobva pazoita rimwe girls. Ndakatanga kudanana nemusikana uyu about 2 years ago. Pandainge ndichitanga kudanana naye musikana uyu, ndakanga ndisi serious naye, ndokubva ndazotanga kuita serious nekufamba kwenguva. Pandakatanga kudanana naye ndainge ndichinzwa kuti musikana uyu handimudi, but zvainge zvingori zviya zvekuti ndaingoda kungosangana naye pabonde chete, ndobva ndangomudhamba, even though aiva munhu wekuti she was very honest and faithful kwandiri. Musikana uyu ane hunhu hwainge huchitodiwa naamai vangu. For a very long time, musikana uyu ndainge ndichiramba kuenda naye kumba kwedu kuti ndinge ndichimuita ma-introductions. But zvakazoitika ndezvekuti kumba kwedu uko kwandinogara ndiko kwandainge ndichishandisa as my base. Saka musi iwoyo vana amai nana mudhara nevamwe vanin'ina vangu vainge vaenda kuchechi. Ndakabva ndangotora mukana uya ndokubva ndazongofonera musikana uyu kuti ange achiuya kumba kwedu, because base kumwe kwandaipota ndichienda kunosangana naye kumba kweshamwari yangu, vabereki vakewo vainge variko. Saka kwainge kusina option. Apa ndainge ndichitonzwa kuda bonde zvekudaro, ndakabva ndamanikidza musikana uya kuti ange achiuya kumba kwedu. Saka akati achiuya kumba kwedu, ava pagedhi ndopa akabva azosangana naamai vangu nababa nevanin'ina vangu. Mukuzonotaura naamai vangu, amai ameno kuti vakabva vazviona sei kuti munhu aiva nehunhu, ainge aine hunhu hwainge huchidiwa naamai vangu. Vakanga vati ivo ndaifanira kuti ndinge ndichimuroora sezvo ndainge ndava kutotanga kutosangana naye pabonde, but inini mukoma ndainge ndisingatombomudi zvachose. Pandakatanga kudanana naye ndainge ndichitozivawo kuti sezvo kumba kwavo iye ainge achirakidza kuti baba vake munhu aiva nezvimagrocery stores, ndo zvandainge ndakangotageta izvozvo, because ndaingoti ndikangokomplaina kuti ndiri kuda chakati, iye aibva angoti eish, regai ndizoita plan kana mudhara vabuda. Aibva azoti kana baba vake vabuda, sezvo iye ainge achimaneja rimwe grocery store, aibva andifonera kuti ndinge ndichiuya kumaraini kwavo. Ndaiti kana ndaenda kuya sometimes aindipa mari cash. Dzimwe nguva zvataiita ndezvekuti ndaiti kana ndikapinda mugrocery store mavo imomo, ndobva ndanhonga zvinhu zvandinenge ndichida, ndobva ndazadza katroli kaya ketumabhasiketi tudiki. Pakuzoenda kunochaisa patil, iye aibva azouya patil, obva aita sekunge anenge achichaisa, but aikwanisa kungochaisa zvinhu zve$5. Apa ndinenge ndatonhonga zvinhu kana zve$35. Zvinhu zviya sometimes kana kuri kunzi iye anenge asina mari, ndaibva ndazoenda ndonotengesa zvinhu izvozvo, ndobva ndawana mari iyo yandinenge ndamuudza kuti ndiri kuda. Musikana uyu mukoma ainge achitondida zvekudaro, but inini handina kukwanisa kuona in time kuti musikana uyu ainge achindida. Ende sometimes aikwanisa kutoziva kuti ndine umwe bhebi wandiri kudanana naye, but iye ainge achingondiudza kuti anondida zvakadaro. The reason why ndainge ndisingamudi zvekudaro, vamwe vandainge ndichitamba navo ivo vainge vachiti bhebi iri kunyange zvaro rakazvarirwa mumhuri ine mari, but bhebi iri rainge richingonzi neshamwari dzangu rakashata. Sometimes taikwanisa kuenda out zviya zvekuti tinoita out umwe neumwe achienda nemusikana wake. Taizoti tichibva kuma-outings ikoko, paya patinenge takagara zvedu sevakomana, then my friends vaibva vazotanga kundiseka vachiti bhebi rako kunyange zvaro rine bhegi, but bhebi rako rakashata. Saka ndo zvairamba zvichingondiita turn down izvozvo zvekuti bhebi iri riri kunzi rakashata nemy best friend. Saka ndainge ndichingonzwa kamwe kakungonyara so
pandinenge ndichifamba naro bhebhi rangu iri. Saka iye I think kuti akabva azotanga kuzvinotisa, because aiti kana achifamba nene mutauni, aiti kana akada kundibata ruoko, dzimwe nguva ndaibva ndazoavoida kuti ndinge ndichibatana naye ruoko. Izvi aigara achingozvicomplainera kuti why is it kana tiri panzvimbo yokuti tinenge tiine shamwari dzako, haudi kana kumbogara wandibata ruoko rwangu, unongofarira kungoita romance neni kana tiri tega. Asi kana tiri panzvimbo pekuti panenge pari a public space, haudi kana kumbogara waswedera padhuze neni, you pretend as if I am your sister. Why uchidaro? Kasi unonyara neni here? Even though ndaingozama kumusimbisa, but kwainge kuri kungomusimbisa kuya kwekuti paari ndaiziva kuti ndiri kungodya bhegi chete, but akabva azotanga kusunga bhegi riya zvishoma nezvishoma. Saka paakatanga kundisungira bhegi, sezvo inini ndainge ndiri munhu ainge akajaidzwa kupiwa bhegi nemusikana, ndakabva ndazotanga kuita imwe desperation nekuda kwekuti rimwe bhebhi randainge ndichidanana naro, bhebhi iroro rainge riri very demanding, zviya zvekuti kana ndikasamupa izvo zvaanenge achiti ari kuda panguva iyoyo, sometimes aibva atondiudza kuti ngazviperere ipapo. Bhebhi iroro mukoma, rakanaka ende rakabatana. Saka I tried by all means kuti ndinge ndichimufadza. Apa ndainge ndichimufadza nemari iyo yandainge ndichipiwa nebhebhi rangu iro randainge ndichinyara kuti ndinge ndichizivikanwa muraini kuti ndiri kudanana naro. Nekuda kwepressure yandainge ndichipiwa nerimwe bhebhi rangu iro randaiconsider kuti rakanakisa, pressure iyoyo yakabva yazotanga kuti ndinge ndichizoita very desperate kubhebhi rangu iro randainzwa kuzvinyarira kuti vanhu vange vachiziva kuti ndinodanana naro. Several times she even requested kuti ange achienda neni kuvabereki vake, achinditi kana ukagara waenda neni kuma introductions, I know kuti my father is a good man, he will be willing to help you, handekani ndiende ndinokupa ma-introductions kuvabereki vangu. But ndairamba ndichingopostpona because ndainge ndichiziva kuti nyaya iyi kana ikagara yasvika kuna mudhara vake, then it means kuti pakati pangu nemwana wavo panenge pava kutofanira kutoita bond yakasimbisisa. Saka zvebond mukoma ndo zvandainge ndisingadi. But one morning mukoma ndakabva ndazongomuka. Apa ndainge ndakatorara nebhebhi rangu iro randainge ndichinzwa kuzvinyarira kuti ndinodanana naro. Mukunomutarisa mukoma ndakabva ndazongotanga kungonzwa kumuda. Ameno maybe pane zvaainge aita pandiri. Ndakatanga kunzwa kuti musikana uyu ndava kumuda manje. But I think kuti it was too late because last 2 months dzadarika idzo inini nabhebhi wangu tainge tatoenda zvedu kulodge kuti tinge tichimboenda kunobvisa stress, not knowing kuti bhebhi akatobvisirwa kudhara. Saka iye mukuzonoburitsa zvimwe zvinhu mukahandbag kake akabva aita mistake. Then on the floor I saw kuti ainge adropa kadhi remuchato. Ndakanhonga kadhi riya remuchato thinking kuti it was just an invitation card, maybe kune umwe muchato uko kwaainge akainvitiwa. Saka mukunoverenga mukoma, the first thing that shocked me, ndakabva ndaona kuti pakadhi remuchato painge patori nepicture rake neumwe mukomana. Ndakarwadziwa mukoma, ndakapererwa. Kusvika izvezvi mukoma ndine dzimwe hasha, and on that night ndakabva ndamuitira hasha, ndikabva ndamuudza kuti if she is going to go ahead with this marriage, ndiri kuuya pavenue yavo iyoyo ndobva ndazvifarisa, because I feel as if I have the right to get married to her, because all along ainge achingodanana neni chete. Saka why did she choose to double cross me? Yet iye ainge akandivimbisa kuti tainge tichizopinda mumarriage tose. Saka inini ndo plan yangu mukoma, kana iye akaita nharo, if she is going to be stubborn enough to go ahead with this wedding, inini ndichatosvika pavenue pavo ipapo. Ende kunyangwe vakachinja venue, I am going to try by all means kuti ndinge ndichizoronda kuti ndizive kuti kwacho kwavari kuenda kunochatira ndekupi, ndinochibvondora ikoko. I am not going to allow her to get married to another man.
apa inini ndanga ndava kunyura murudo naye like this. Now ndava kunyatsokumunzwa muropa kuti she is the wife material type. I am not going to let her go just like that. Mwana uyu ndava kunzwa kuti ndinomuda. Please mukoma, this thing that I am planning, is it the right thing to do? Inini I am feeling kuti this is the right thing to do, because you cannot just get married out of the blue simply because your father has the money and you can afford to plan a wedding in a short period of time. Hey vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo. Hanzi ndine hasha dzisingaiti. Please let us assist him in the comment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii mukomanashi, inini ndiri mukadzi akaroorwa, ndine vana vangu. Kubva ndiroorwe tainge tiri a happy family mukuwana nemukushaya. Zvese izvi taizvitarisira inini nemurume wangu. Pamwe taikwanisa kutorara nenzara, asi vekunze hapana kana ainge achiziva. Tainge tichingodanana chete. Bamunini vaiuya nguva zhinji, asi vaisafara kuona isusu tichifara. Ndakanga ndava nevana 2 girls chete, asi pese pavaiuya kumba vaitoona kuti vapa murume wangu pressure yekuti sei ndisina kubvira ndaita mwana. Hanzi mwana mukomana anoita kuti mhuri inge ichizoenderera kumberi, asi murume wangu aive asina basa nazvo kusvika mukufa. Akabva azotanga kurwara mbichana neiyo yainge ichifungidzirwa kuti ikensa, ende takatoshaya mari mukoma. Nekushayawo mari tainge tichingofungidzira kuti urwere uyo wainge huri pamurume wangu wainge huri urwere hwekensa. Saka kwese kwatainge tichingoenda tainge tichingoudzwa kuti kensa iyi iri kupararira mumuviri wake kusvika achizofa. Ndipo pakazotangira nyaya yekuti ndainge ndichifanira kugarwa nhaka. Nyaya yandainge ndava kufira ndeyekuti murume wangu paainge achiri mupenyu takashingirira mukoma kuti tinge tichimisa ruzevha. Kana ukasvika kumusha uko kwakazvarirwa murume wangu, unokwanisa kutofunga kuti zvimwe kuda uri mutaundi. Isusu muraini ndiso takatotangawo kuisa masola pamusoro pemba, saka usiku hwoga anenge angori magetsi. Ndo nyaya yandava kufira, because pakafa murume wangu ndakabva ndangozviudza kuti chiregedzai ndiende kumusha ndinonozorora zvangu ndichingorima nevana vangu. Zvino nyaya yava kubuda ndeyekuti sezvo inini ndisina kana kumbogara ndazvarira murume wangu vana vakomana, hanzi ndinofanira kuti ndinge ndichibuda mumba imomo. Ivo Bamukuru ndo vari kuti vari kuda kuya kuzogara mumba imomo. Pari zvino Bamukuru vagere zvavo kuSouth Africa naamai guru. Inini naamai guru tinowirirana, ende ivo amai guru vakati amai nini, kana zviri izvo zvinenge zvarongwa nevanhu ava, ko inini pane pandingaramba here? Tinenge tava kungofanira kuti tirambe tichingowirirana, because vanhu kana mava kusheya murume zvinokwanisa kuzonetsa kumberi uko. Asi amai nini tinofanira kuti tinge tichingoramba tichingowirirana semawirirano atainge tichingoita bamunini vachiri vapenyu. Ivo amai guru havana kana dambudziko neni, sezvo vari kuti havana kana choice, but ivo vakatombonditumidzira WhatsApp voice note. Nanhasi WhatsApp voice note iroro ndinaro. Vakangoti amai nini musashungurudzika zvenyu, nyaya iripo ndeyekuti muri kuda kungotsvakirwa kanyaya kekuti munge muchidzingwa pamusha. Musha uya wamakavaka ndiwo uri kukonzeresa zvose izvi. Vanhu vari kutongokuitirai undyire. Asi amai nini, kana muri kuona kuti zvebarika hamuzvikwanise, chingosimukai zvenyu amai nini. Mwari vanokwanisa kuzotokupai umwe murume wekuti munozotovaka naye musha zvekare. But mukoma, kuti ndinge ndichingosiya musha wangu just like that. Imba iyi mukoma ndakaishandira neziya rangu. Patakatanga kuvaka musha wedu uyu, murume wangu ainge ari Joni. Aiti kana anditumidzira mari shomanana iyoyo, ndaisarudza kuti inini nevana panguva iyo patainge tigere kuHarare kuti tinge tichingodya mabasics chete. Mari yainge yasara ndaibva ndazongoiendesa kuti inge ichizokwanisa kushanda panguva iyoyo yatainge tichimisa musha wedu iwoyo. Imba iyi yatakavaka mukoma ine 8 rooms.
imba itori nematiles paruzevha. Imba iyoyo mukoma ndo iri kumutsa muromo wese uyu. Idzo hama dzemurume wangu dziri kungosimbirira ipapo pekuti muroora isusu hatisi kukudzinga mumusha, asi nenhau yekuti iwewe hauna kana kumbogara wazvarira hama yedu mwana mukomana. Saka ukaramba ugere pano iwewe usina kana kumbogara wakazvarira hama yedu mwana mukomana, vana vako vasikana ava vachasvika nguva yekuti vachamitiswa, vacharoorwa, vachabuda muno mumusha. Kana ukazosara ugere wega, ndipo paya paunozotanga kupinza zvikomba mumusha medu. Saka unofanira kuti unge uchigarwa nhaka. Zvino iwewe zvausina bamunini, nekuti murume wangu naBamukuru vakangozvarwa vari vaviri, hanzi ndiri kufanira kuti ndinge ndichigarwa nhaka naBamukuru. Zvimwe kuda ndinobva ndazozvara mwana mukomana. Mukomanashi, please assist me. Kana kuinewo maorganizations anokwanisa kundibatsira, ngaandibatsirewo, because imba iyi ndakazvivakira ndega inini nemurume wangu. Murume wangu paakaenda kuJoni akangonogara kuJoni kuya for about 2 years. Pa2 years ipapo ndo patakashingirira kuti tinge tichitenga zvitina, tinge tichitenga samende, matiles zvese. Haana kana kumbogara aenjoya chinonzi Joni. Akaenda kuJoni neworksuit yake 1, netrouser rake 1, nesheti yake 1, nebhutsu dzake idzodzo ndo dzaakangodzoka akapfeka. Chakakonzeresa kuti asakwanisa kana kutenga hembe paainge ari kuJoni, iye ainge achiti handingakwanise kutenga hembe because ndiri kuvaka. But Bamukuru handizivi kuti vakasoenda kuJoni rini, vakangomisa ka2-roomed house apa vane mhuri yakakura sei. Saka ndiri kuona kuti zviya zvandakaudzwa naamai guru chingangova chiri chokwadi, chekuti ivo Bamukuru vari kuchiva imba iyo yakasiyiwa nemunin'ina wavo. Mukoma, kana kuinewo maorganizations anokwanisa kundibatsira, ngaandibatsirewo vedway. Hey vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi pfuma yenhaka inoparira. Please, kana muchishandidzanawo nemamwe maorganizations, please feel free kuuya kuinbox kwangu tiona kuti vahanzvadzi vedu ava vangabatsirikana sei.